akabviswa maprivate parts esai, matumbu akabudikira, akachekwa side rese iri. Inini papfungwa dzangu ndenchidai vabatwa vari vapenyu vasina kana kumbonwiswa madrugs, votanga kungochekwa nyama dzavakacheka mwana wangu. Uviga mwana asina mapatsi, uviga mwana asina mitezo yakakwana. Kuira kuti munhu akaparara kana akasheka anovigwa asina imwe nhengo yake. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Mushoko raMwari zvinonzi mazuva ekupedzisira rudo rwevanhu ruchatonhora. Asi kutonhora kwerudo ndokwasvika here pakuti munhu anoponda munhu ocheka achibvisa nhengo dzemiviri. Zvinhu izvi zvaitika kunotoni uko mukomana anonzi Tinashe akapondwa akaonekwa pedyo nepamba pavo. Vatataura navo vati zvinoratidza kuti ane kwaakaponderwa, vakazouya vachimuisa pedyo nepamba nekuda kwekuti panzvimbo yaakaoneka panga pasina kana neropa. Tataura nasekuru avo vativo vakatosvika vachitobvunza muzukuru wavanga vasina kuona. Pavakazonokerwa nemapurisa ndokuona kuti muzukuru wavaibvunza uya ndiye akanga atopondwa. Inini ndikurwadziwa nezvakaitika pane muzukuru wangu, mwana watete wangu, ende ndiri kubatikana singaiti nezvandakaona. Zvakandikatyamadza ende kana nanhasi ndiri kupererwa nekugumirwa. Ndakauya Sunday mazuva redoka ndichiti ndiyozoona tete ndokubva ndarara panapa. Vandatobvunza ndikati ko vazukuru vangu varipi, vakati mumwe wacho abuda. Kati abuda nguva iko zvikwanzi abuda kuma5. Hauzivi zvemuzukuru wako. Kati alright. Takarara mumba. Tinashana kudzoka. Saka makusini tete vakatomukira kunohodha. Ndakatorara mbo. Makusenseni vatazonzwa nokugugu. Saka takashira kuti kuchi tsano ndobva vandimutsa vakati tsano pane polisi panze apa kuti chii. Saka takapanika takati kuchiko polisi asiti tivarwa nemota chii chaitika. Polisi bva yati pane patodaenda pane munhu watoda kuti munoona. Tobva taenda natsano tatiri tu tete wangu asipo. Ziri kumanguva idzi kuri kuma6 sekuseni. Ndobva taenda pamarori apo tichifamba bva taona vanhu vakaungana. Ndobva tasvika tsano ndobva wapinda semunhu kuri bva ndati nezvandakaona vandatirega ndimirechi nechikunze asi vanga usiri kure. Ndobva wapinda bva watanga kubvunzurudzwa nemapurisa. Tsano ndobva wandeedza vakati tsano nditina chaita se apondwa. Ndezvishuwangari akabviswa maprivate parts esai, matumbu akabudikira, akachekwa side rese iri. Rokuru akabviswa nyama kuoneka bondo akarasirwa apa. Ndozvakaitika pane muzukuru wangu. Zvinhu zvamuri kutsanangura zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvinovhundutsa. Chii chiri kufungidzwa kuti chiri kuitwa nekuti chiri kunzwa kunzi anga munhu wechipiri mumazuva maviri anga aurayiwa akabviswa futi nhengo dzemuviri? Ini semaonero angu semunhu anga ari paground, ini ndikuona kunge mukomana akatobatwa samwe. Pane vanhu vekutoziva vakaita zvinhu izvi nekuti ropa ranga riri panzvimbo neropa rinobuda kana patinouraya huku hazvienderani. Anenge akatokandwa ende vanhu vakakanda vachiziva kuti vakusvika pamba paanogara kuti akasire kuita sezikanwa nokuonekwa. Asi nikuona kwangu mupfungwa dzangu hazvina kuitikira panzvimbo apa. Tinoziva kuti kana munhu achinzi munhu apondwa, dzimwe nguva matsotsi varida kumubira kana kuti varida kutora zvinhu zviri varida kutora zvinhu zvekuti varida kunotengesa ngava mari kana foni. Asi apa tiri kuona kuti munhu ari kubviswa zvinhu zvepamiri. Zvii zvamunofunga kuti vanhu ivo vari kuzviitira? Ndinoona kunge marituals chaiwo. Kozi foni yake anga anayo, mari yake yanga inayo, yanga iri shoma but anga anayo. Hapana chavakamutorera.
wakangomuuraya, mapatsi ndo wakatora neimwe nyama ipapapo. Tongoti nyama yemunhu ndo yawakakwanisa kutora chete. Saka ine kufunga kwangu I think maybe marituals atingamboti vaida kumubira kana kuti ndezvitori zvemushonga zveurombo. Ndozvandotofunga inofungwa dzangu. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro peizvozvi kana kuri kuti vanhu ava vari kuita izvi vari kuda kuromba? Tinoziva kuti vanhu vazhinji vanotaura nyaya yekuti vanhu vanopfuma nekuromba. Zviriko here zveshuwa zvekuti vanhu vanotopfuma neropa revamwe vanhu? Ndinoona kunge zviriko, but pane mukomana uyu toda kuti zvishaye basa. Tinoda kuti zvishaye basa, zvisashande. Ndomataura andingaite. Tinoona kuti munhu wese anenge asungwa anonzi iye ane kodzero yekuti apiwe bail atongwe munguva achibva kumba. Chii chamungade kutaura zvichida kuti vanhu ivava vabatwa vamumatare edzimhosva zvamunofunga kuti vatongi vakwanise kuita? Inini mupfungwa dzangu ndezvekuti mapurisa ngaatsvage munyanya idzi, atsvage mhondi dzakaita izvi nemazvo. Ende kana vabatwa ngapasaitwe chioko muhomwe, vanhu vonyatsosungwa, mutemo weshanda basa rawo zviri straight, nekuti tiri kurwadziwa. Hatidi kuti zoti kana vanhu vabatwa tovaona vanhu vari kunze. Toda kuti vakuru vanyatsoshanda basa ravo zvakanaka, nekuti vanhu ava vakadzoka futi inoramba ichidzoka same situation yakadaro, hapana zviri kugadzirisika. Tataura nemukoma waTinashe, ati zvinhu zvinorwadza nekuda kwekuti akanzwa kunzi kune munhu apondwa pekutanga asingaziye kuti mwana wamai vake, asi paakazotanga kufungira, paakanzwa kuti pedyo nekumba akazofungira kuti munin'ina wake mwana wamai vake, uyo ati dai vanhu ava vabatwa vapiwa mitongo yavo. Chandikaona pane mukomana uyu, pandakasvika panzvimbo pachiitiko chikaitika izvi, ndakaona mukomana akaradzikwa akarara pasi, anga asina nhengo dzemiri dzakakwana, anga akabviswa zvekuzasi, ruoko rekurudyi ranga rakachekwa mabhonzi anga aitooneka mabhonzi, then side refesi ranga rakachekwa, nyama yanga ichitooneka, side ranga akarara naro ndo ranga rine chiskini chete ichi, then matumbu anga aitooneka, matumbu akabviswa aburuka kumariri makumbo, makumbo hapana zvakaita, ndo chitiko chandakasvika ndichiona ari mukomana. Zvinhu izvi zvakaitikira kure nekwaanogara here? Chitiko chakaitika ichi chakanyochishamisa, hatakuna muzapanditika chinhu chichiitika pachitiko ichocho nguva iyoyo, chakazooneka chiri mangwana, asi tinoti pane ropa riri papa, but hatina kuona kana ropa, kuratidza kuti munhu chitiko chakaitika kure. Chitiko chakaitika ichi munhu vakatozoita kuya naye ipapo, munhu kumucheta panzvimbo kuti akasike kuonekwa padhuze nepaanogara pano. Zvichida kuti muri kuti imimi mutumbi wemukomana uyu wakaiswa padhuze nepamba pavo. Akasike kuonekwa zvakaitika izvi. Akazoonekwa kumanguva ainani? Indiri mukoma wake uyu, munin'ina wangu andotedzana naye nyakupondwa. Ndakatobva ndogara pano futi, ndakatobva pano kuseni ndichoti arigini musi wacho mangwana acho abva kupondwa wayamande kuseni, ndakati arigini muri asi ndoita mabasa ekuyakiya zvangu, ndababasa pangu chaipo mabasa emaoko aya, ati tizoti mabasa etomukira kuseni chiti arigini ndoita se ndimbonotiramira mabasa edu anombozobuda kuseni masika. Ndaenda mabasa kunodzoka mukatanga mino chakazi kuti bato, ndakati kana ndinobodzokera kumba zvanzandamboita, ndo ndakaenda ndodzoka manene ndakuya kuzorara kumba, ndakati mwoyo wangu unonzwa feeling, ndakati rikendese ndimboenda kumba ndinonzwa feeling iyoyo, pandatodzoka kumba ndakati kwakunda ndambotana, ndakati ndadese ndambosvika kumba, ndo pandakasangana naamai vachifona pafoni, chakanzi zvandaona kuchitiko chandaona choshamisa muzvungu, saka mwana akabviswa mapadzi akapondwa akakandwa mukoto kumaroro. Ndakati pamwechi munhu apondwawo zvake. Vandasangana nemwafana sanza ngati maisha mwari pane munhu apondwa pachi abviswa mapadzi nemwakomana anondizivo, ngati angati mamsitaona munhu asati atagwa nepolisi.
inde patazi feeling nechemwoyo wangu ndakati asi munini wangu uyu pozi ndomuziya anoakaenda mukakuya anoya 2 3 dzimukachuya zvake senguva idzodzo takati ndovanangariye pozi mukuti mapondo akawa ndekuti mari andikuidi ndichandakangutaurawo vazi nemarume zvakanzi amaingo tazemusika zvakanzi handiani mwana muchemberi atazemusika ndakati ndii angonzwa feeling andainzwa kwandini ndobva ndasvika pachitiko ichocho ndokuna mutumbi wakadaro. Hazvisi zvinhu zviri nyore kuti muri kuona munin'ina wenyu mwana wamai venyu achitaridzika saizvozvo. Chii chamuda kutaura pamusoro pevanhu vakaita zvinhu zvakadai so? Chandokumbirisawo sevatori navo tachikumbiriwa kuti vanhu ava nezvavakaita mondidzi vabatwe vana ndochikumbiro chevanhu. Ende chitiko chakaitika futi kune before papondwa munin'ina wangu kune mumwe mwana akapondwa futi mangwana acho ari opposite pakapondwa munin'ina wangu akangoitwa the same but akazosiyana maitiro akaitwa ndiye mukomana wacho mangwana acho futi musechipiri. Imimi makatarisa muri kuona kuti vanhu vari kuita izvi vanga vachizviitirei? Ndo isusu chikoshakanana nhasi asadzakasikana totobatikana kuti ko Mwari chichakuitika munzvimbo mudunhu redu reNotoni kuti takapedza kuzvinzwa kudhara ende maisenzi waye vanhu vaipondwa muNotoni asi angasingaziita semaisenzi akaitika akatedzana zviri kutoshamisa kana Notoni ese kutoshamisika nazvo dunhu redu muNotoni riri kutobatikana kuti vanhu ava hongu vakaita zvavo zvemushonga kana kuti sei but kana vanhu ava vanotobatwa chiita ndokumatanotovari tovedunhu. Munin'ina wenyu ainwa doro here? Mambotaura kuti aiti dzimwe anoenda ononoka kudzoka madoro anosvita futi. Ndeipi chenjedzo yamungade kupawo vamwe? Nekuti takatarisa chitiko ichi hazvina kuitika masikati, zvinhu zvaitika usiku. Chenjedzo yamungape vamwe kuti zvichida upenyu hungachengetedzeke? Chenjedzo yandingachikumbira sevatori navo ndachikumbirawo kuti vemutemo vane kunyanya vamapurisa nzvimbo ichengetedzwe pozi nzvimbo dunhu yakasachengetedzwa mondidzoka dzicharamba dzichingoita chinhu ichocho vanongoti kana hapana zvatoitwa nzvimbo ndeyedu. Unofunga kuti mapurisa vangachengetedze sei? Zvii zvingaitwa nemapurisa kuti upenyu hwevanhu huchengetedzwe? Chatachikumbira iduka hongu kuti vanogona kuisa kuti lotaring kuti musafambe nguva yakati asi ngoti zvinogona kuzodaro hazvo asi chachingoti nzvimbo mapurisa achengetedzwewo munzvimbo ineyi. Kuti mapurisa voramba vachipatrola usiku? Hongu. Tataura nemuvakidzani ati vana ava vakakura vachiona zvinorwadza zviri kuitika muno muNotoni zvekuti chishuwo chavo ndechekuti vanhu vanenge vaita zvakadai so ava naivowo vaitwe zvavaita vamwe vanhu ivo vari vapenyu. Isu takanzwa kuma past 6 asi ndingada kutaura kuti ini ndinogara muraini munomu takakura nevana vedu vakakura vachitamba vese saka takatanga kunzwa kuma past 6 kunzi pane mutumbi wawanikwa uri padhuze nepamba pedu pane kamukoto kunzi pane mwana awanikwa akapondwa asi akabviswa mapadzi. Saka isu takazomukawo ndikateerawo tanzwa kuti mwana wepanapa aiwa zviri kutirwadza isi sevavakidzani kana kuti secommunity zviri kutirwadza zvisingaiti kuti mwana wemwana anga ari very humble, mwana anga asina kana basa nemunhu, mwana aingozviitira zvinhu zvake zvakanaka. Saka tarasikirwa zvakanyanya, tiri kurwadzwa zvisingaiti. Tiri kutofunga kuti mutemuka dai washanda, mutemo uregere kuiswa muhomwe, bozi zvinhu zviri kunyanya kutirwadza ndizvo zvokuti mutemo wewo kuti munhu kana akauraya munhu wakabiswa, mutemo wewo uri kutotirwadza zvisingaiti nekuti tiri kuona kuti munhu akabatwa anokwanisa kungonoita kana kuti 3 years asi wotarisa kuti mafiro akaita mwana kuti akabiswa mapatsi ese tinoona sekuti mafiro akatoita mwana akatoshungurudzwa akafa achitambudzika zvisingaiti. Saka mumwe munhu ongoinda zvake ongonoita kana kunzi 4-5 years munhu uya adzoka. Zviri kutotirwadza zvokuti dai zvainzi vanhu munobvunzwa kuti munhu zvabatwawo akauraya mwana munofungai kana kuti aoitwawo sei, isitaingofunga kuti dai zvainzi mutemo unotsiva, isaitofunga kuti ngaabviswewo mapatsi iwayo. Anyatsonzwa kurwadza kwazvinoita nekuti shuwa kuti unoti mwana warera akura kudai wotadza kumuziva fesi yake, munhu abviswa maziso, abviswa nzeve, abviswa maprivate parts, zvinhu zvakaoma ende zviri kutirwadza zvisingaiti. Isi tichikura nesaizi yedu inoyi taingonzwa kuti vanhu vanopondwa
vanhu votorerwa kana imari anga achibva kubhawa kana chii, but takuona kuti zvaakuitika makore anaya zvaakutotishamisa, zvaakutotikatyamadza, nokuti takuona kuti maponderwo acho ari kuitwa semwana akaonekwa foni yake irimo, mari anga ainayo yakanga iripo. Saka takuona kuti pamwe vanhu vakungopfuma ava zvinhu zvavari kuti zvana manjuzu izvi, sitakakura njuzu dzichinzi injuzu dzinorapa vanhu, kwete zvaakuitika izvozvo izvi. Isiri kufunga kuti pamwe vanhu vakatora avaka nokuti machekero avaita nekuzoona nemwana mumwe akafa wechituyu, tiri kuona kuti vanhu vamwe chete inotori peteni sekufungidzirawo sezvinhu zvatisingazivi zvinhu zvaitika murima. Tiri kuona sekuti vanhu ava kana paine munhu ari kuvatuma akatinda munouraya akavapa instruction yekutora mapatsi avaida, saka ndofunga pamwe havana kutora zvavaida, nokuti tiri kuona sekuti itori peteni. Uye akabva azobviswa maziva mairi, uye anga akabvisa sisovani. Saka zvinorwadza kuti munhu anoda kuita bhizinesi achidiridza nemisodzi yevamwe, achiti vana vangu vari kurarama zvakanaka nenyaya yemari. Zviri kufunga kuti vanhu vemarituals isu vari kuita zvemabhizinesi kana kuti aidha vari kuita zvana manjuzu iwaya. Saka tiri kurwadziwa secommunity, arwadziwa zvekuti pakapondwa mwana wekutanga makazviona futi here? Pakapondwa mwana wekutanga zvakaonekwa ndiye akatanga kubviswa ziso 1 nenzeve nemaprivate parts. Wechi2 akazokandwa mangwana akabviswa maziso ese, anzi akabviswa mhino. Taita akutawo zvokuti hanzi nekuti vanhu vanga vakawanda hatina kwanisa kuona tese panzvimbo imwe chete, asi akaitwa zvimwe chetezvo, akachekwa makumbo ese, akaitwa zvinoratidza kuti mwana akashungurudzwa stereki. Saka zviri kutirwadza isu, zviri kutirwadza seNorton, tarwadziwa zvingaiti. Tichingokura taidzidziswa kunzi munhu idya cheziya rako, saka vanhu ava tingati vanhu vari kuda zvakapfava sehonye. Chokwadi, vanhu vari kuda zvakapfava sehonye mwanangu, ndo zvatiri kutoona izvozvo, nekuti isusu iyo ndo mitemo yacho yanachitaura kuti mitemo kuchinjwa kwairi kuita zviri kutirwadza isusu ana mai, nokuti mwana chaiye ukada kumutsura wana zvaanokumhangarira kumapurisa kuti udzidzise mwana kushanda ikoko kwamuri kutaura ikoko, anotoramba pamwana. Saka tikuona kuti mitemo iyi kugadzirwa kwairi kuitwa zvimwe zvacho zvakudzokera kunesu vari kuigadzira mitemo iyi. Tiri kurwadziwa singaiti, bhosi panotenderwa vachinzi mitemo uri kugadzirwa paya panobatwa vamwe vanhu vashoma, vamwe vacho nyange mine zvekutaura munenge musina kubatwawo. Tiri kuona kuti vana havachadi kushanda mwanangu, vana vakuda kudya zvakapfava sehonye. Isi taidzidziswa kuti mwana anoshanda, isi tairohwa tichirohwa even kuchikoro, but makore ano vanhu havachadi kuti vana varohwe kuchikoro. Saka tikuona kuti zvese zviri kukonzeresa matambudziko akawandisa. Tataura nasekuru vati zvinhu izvi zviri kuramba zvichiwedzera nekuda kwekuti iko zvino izvi hakusisina munhu ane mutemo, hakusisina control. Vanhu vanonwa vachiraradza pasina kudhara. Mabhawa aive nenguva yekuvhara, asi iko zvino izvi hakusisina. Kudhara tichikuraga zvaitonzwika maybe kamuchete pa5 or 7 years. Mukore uno zvatonyanyisa kuita overdrive chaiyo. Chii chamungati mimi munofungidzira kuti chiri kuita kuti zvinhu zvakadai so izvi zvinge zvinoitika? Nekuti tirise kunoToni mitumbi miviri pamazuva maviri, vesewo vachibviswa nhengo dzemuviri. Disaster yakafana neika inotoda kutorerwa severe action, kureva kuti tinokumbira hurumende itibatsire nekutombotora matanho ari serious to control this type of situation, nekuti situation iyoyi ichavaraidza vanhu. Vanofunga kuti zvanaka, vanhu pavanotambaradza muswe votanga futi kudzokera back into this system yekuchema futi nakuchema. Atimaona zvinoera kuti munhu akaparara kana akashayika anovigwa asina imwe nhengo yake kana kuti nzeve chaiyo. Zvinokonzera maproblems mudunhu. Saka nhau iripo ndekuti mukore uno nenyaya yemaproblems iwaya emametasi iwaya, vazhinji vacho vari ngochengetwa vasina mimwe mitezo yavo. Andimazoona zvisiri izvo pachivanhu pedu zvinoera, zvinokanganisa zvakawanda mukurarama pachivanhu. Saka tiri kukumbira kuti hurumende ipindire zvakanyanyisisa. Andika nekuti pazvaitika kune vazvaitikira asi magomo zvogona ngovaraidza seshato. So
then zvodzoka back into action. Saka tinokumbira kuti hurumende itore drastic measures nenhau yakafanira iyoyi. Dzimwe nguva unozonzwa pamwe panobatwa vamwe munhu achiti ndakatumwa kunzi ndidai. Chii chamuri kuda kutaura imimi kune vanotumwa vacho, nekuda kuti dzimwe nguva ivo vanenge vachingotarisa mari yavachapiwa asi vachitumwa kuti vaite zvinhu zvakadai soizvi. Zvamungade kupa chenjedzo kuvanhu vari kutumwa kuti vaite zvinhu zvinovhundutsa kudai? Kune vari kutumwa mabasa ari koka yakafanana nehaya, andika ndo ndakudzoka mashure zvoma kuti ndo patiri kukumbira hurumende ipindire zvizhinji. Vaita izvozvo vanakurwa vese, andimaona mane vachitumwa vacho vachasvika pakuona kuti varume zvati kutirai zviri kudi igomo risina mukwiriko, andimazoona. Hazvinakidzi, hazvifadzi. Vabereki vese vari kuungana mudzimba kuchema vana vacho vane mazera ari below jimwe isingatoiti, andimaona. Saka neimwe nhau yekuti mumafaro muri kuitwa, in other words, hamuna control kana ma-control devices andika ekuti vanomwa ava vanodhakwa kusvika pavanoda. Because long ago mabhawa ive netimetable yekuvhara, ende loitering around mabhawa imomo maitobopewa, no matter kana kuti wakadii kana kuti uri kuita sei, and public drinking singadiwe futi, andimazoona. Saka taikumbira kuti pave an ongoing kana kuti a serious control kumafariko vanenge vachiteko, nekuti nhau zvineti kana kuti dzinokurukurwa zizopinda muaction. Pakupinda muaction ndokuparadza mwana pasina mhosva. Ndingangoti zvandingakwanisa kutaura chete. Makatarisa vanhu vanoita zvinhu zvakadai sawa, vamwe vanoti nyaya yezvivindi, chii chingape munhu chivindi chekusvika pakucheka munhu kuita ngori kucheka? Chivindi chinokonzerwa one nekudhakwa, overdrunk. Kudhakwa chaiko kunopa munhu chivindi, anybody anotokoka chivindi. Asi kana ari sober anotya, anenge aine pfungwa yeumwari kana kuti yeukristu mukati make, anotya kuti kana kurwa nechibhakera chaiko anototeta. But kudhakwa, ende kudhakwa kwacho ndekuti mwana ubvira kuseni agosvika kana kuti 12 o'clock midnight achidhakwa chete, akamborara akamuka ombomburuka mudhasti imomo odzokera futi kunomwa back 2, andimazoona. Saka zvikavawo necontrol nevo vanenge vachizvifarira zvavo, vanenge vane kutyawo zvakare kuti varume mazuva ano mutambo hauna kudii, vanomira zvakanaka. Ukapfuridza nguva yakati chete uchitambira panzvimbo pakati waenda, andimazoona. Nekuti vamwe vana sekutaura kwamboita vamwe amai vataura, vana vacho futi havasi kuda kuteerera vabereki, in other words, andimaona. Saka kune tsumwe inoti dama remukuru hariwire pasi. Unogona kutsiura mwana wako achingotaura kuti anono kumhangarira up to the point yekuti iwe usisiri mubereki, akukutora kunge chimunhu so hachakukoshese kuti mubereki ndiye mwari wako wokutanga, ende kuti uvepo panyika pacho ndiye akakubereka. Havachazvitarisa nenyaya yekuti kana vakaupomba zvavo vanoti handezvemadhara izvi, handezvemachemberi, musazviteedzera. Saka ndo dzimwe nyaya dziri kunetsa futidzo. Kune vakateerera imimi muchitaura sekuru, kuri kuti pavanhu vakateerera papo pane vanhu vakaita usvinu uyu vakatora upenyu hwatinashe. Chii chamungade kutaura vachinzwa kuvanhu ivavo? Inini zvangu ndingangotaura chete kuti zvakaitwa asi zvakaipa, handika. Asi tigare tichiziva
kuti chinobhuruka chichadi chichamara. Andi mazoona chinokura chinodi chinokotama. Ndotsumo mbiri bedza ndoda kutsigira ipapa ngwandala ine nyaya yangu chete ipapa. Inini pana Tinashe ndini mukoma wamai Tinashe. Ini ndakaita zvekuzofonerwa ndichiudzwa kunzi mukoma uyai mundionerewo zvandaitirwa kuno kuNorton. Saka isu takazosvika zvose zvadi zvaitwa kare watorwa. Kwakangove kuzotaurirwa nekutumirwa pikicha yaakanga atorwa nezvaakaitwa. Ndo zvandakaona. Makanzwa sei munin'ina wenyu achikuti uyai muone zvandaitirwa? Kazhinji kacho kanzwa yone zvandaitirwa zvinofadza tinofara tese. Asi izvezvi ndimai vari kuchema kuti zvandaitirwa vabvutirwa upenyu hwemwana wavo. Zvinhu zvakadai zvino unobatikana zvokuti uchifunga kuti kosaka zvino ndinokusvika sei, kana kufunga kuti munin'ina wangu wacho mupenyu here pane zvinhu zvakadai. Kwakangove kungofamba kuti nhai vedu we Mwari madarirei. Saka tichisvikawo zvechokwadi marondedzero amuri kungonzwa pano ndiwo aya atakangoramba tichingonzwawo. Chii chamuda kutaura imi kunoita zvemutemo? Kuri kuti vanhu vaita zvakadai soizvi vabatwa, zvamunofunga kuti mutemo uvarange nawo? Inini papfungwa dzangu ndenchidai vabatwa vari vapenyu vasina kana kumbonwiswa madrugs, votanga kungochekwa chekwa nyama dzavakacheka chekawo mwana wangu. Ndo pandiri kufunga napo inini. Vosiyiwa zvavo vari vapenyu, kana vachifamba vakachekwa chekwa wadaro ngavafambe vanyatsonzwa kurwadziwa. Tataura nemufundisi uyo ati zvinhu izvi imhepo iritange ingori muNorton chete, asi inokwanisa kuzoenda kune mamwe maguta. Tiri mukurwadziwa kukuru. Norton ine dark cloud. Hazvisi kuzombofadza zvachose. Guta rakanaka kunze, mvura iri kuvava. Mvura haisi kutombotambirika zvachose. Chandingataurirewo ruzhinji rweZimbabwe nedunhu rose reNorton nevatungamiriri vari muno muguta reNorton, dai haro Mwari vapindira kune vemutemo vose vagona kubata basa nemazvo, vagona kubata basa zvisina kunyengera, zvisina kana tsvete. Ndiri kuchaplains kuzeta raPCCPN ndinoti dai tagona kubatana nemapurisa edu tichibatidzana pamwe chete CCPN yose muZimbabwe muno sekumisikidzwa kwayakaita in conjunction with Zetarapi Police, dai tabatsirana nepose patinogonera kuti tigone kurwisa mhepo iyoyi, nekuti imhepo yawira muNorton but hazvirere kuti kwaMutare haisvike. Imhepo yawira muNorton hazvirere kuti kuBangeta haisvike, inosvika kwese ikoko. Vechirudzi vanoti chaona mudzako chapita mawa chiri kwaivo, kurevera kuti nhasi panogona kunzi ndezveNorton but mangwana zvinenge zviri zvechitungisa. Ndiri kukumbira kuti kuri ruzhinji rweZimbabwe dai taikwanisa kunonopiwa madetails nepolisi kuti anenge aona chaaona agone kurumbidza azivisa. Zvichida unogona kufamba mungawa musango uri kunonosangana nemunhu ari kutovhiya munhu, enda either watora mboo unawo, kurumbidza kufonera mapurisa, kumhanya pachikwenzi wotofona kuti pakati pamira zvakadai oso. Tichitarisa divi reshoko raMwari, zviri kuitika izvi zviri kuzadzikisa here zvakanzi kwekupedzisira rudo rwevanhu ruchatonhora? Nekuti kana munhu akusvika pakucheka munhu achibvisa nhengo dzeumwe munhu, muchitarisa nedivi reBhaibheri. Ichokwadi sepamazuva okupedzisira ano, nekuti shoko raMwari rinotaura zvakanaka richiti ichasvika nguva yekuti vanhu vachatadza kuteerera shoko raMwari vachida kuteerera kwenyika. Nyangwe rikaparidzwa zvemhandoi nevaranda vaJehovha, nyangwe vanamata zvakadini, asi vanhu vari kumhanyira kune zvinotekenyedza nzeve dzavo. Zvosvika pakuti ipo kunyangwe Magwaro ari kunopendera pakuti wamai vako achakupandukira, mwana wako achakupandukira, baba vachapesana nemwana. Zvoreva kuti uyu azviita anogona atoriwe ukama kana weshamwari.
paukama hwavo pakutamba vese zvinogona kudaro. Wamai vako anogona kukonzeresera, mukoma wako anogona kukonzeresera, shamwari yako inogona kukonzeresera. Asi chandinoda kungotaura kuruzhinji rweZimbabwe ndechekuti pazvaiitika zvose Mwari vakange vakatarisa, vachicheka Mwari vakange vakatarisa, kusvikira pavakazonouya vakamudhamba pedyo nekumba kwavo, Jehovha vanga vakatarisa. Ndinoti dai Mwari kana vanga vakatarisa neziso ravo, ngavachiita kuti zvakavanzika zvose zvigone kufumurwa, zvigone kufumurwa naivo vose vakabata basa iroro zvisina kunaka vafumuke. Chimwe chishuwo changu chandinacho nyanye chakadzikadzika pemwoyo wangu ndechekuti dai haro Mwari pagona kurijuswa nguva dzekufamba panguva ino pambotoitwa operation yekuti timinimizirwe nguva dzekufamba, especially mumabhawa ngamuendwe munoitwa fara, nekuti dai kwaidzikwa mutemo wekuti apinda mubhawa ngaapinda atanga asechwa maweapon, but vese vanopinda hapana anosecha munhu, hapana anodii. Nekuti tikada kutoti vanhu vasechwe tinogona kuita dutu remaweapons, dutu rezvinodhaka, zvichida mumwe anogona kutokandira munhu dragi mudoro rake, apera pawa vowana kumuataka. Saka dai zvaigoneka tagona kuti ivo vacho vatengesi vedoro vanzwisise kuti chinonzi kuuraya munhu hachisi nyore, munhu aurayiwe sehuku. Dai tagona taisa moyo mumwe chete, tarwira dunhu redu, tarwirawo nyika yedu yeZimbabwe kuti iregedze kuterwa nemhepo yakadai. Semunhu anofudza mweya yevanhu, chii chamuroda kutaura imimi? Zvichida kune izvozvi zvari kutoronga kuti ini ndakaudzwa kunzi ndikawana moyo wemunhu kana nzeve yemunhu zvinhu zvangu zvinondifambira, uye kune avo vekuti dzimwe nguva vanotumwa kuita zvinhu zvakaita zvamungade kutaura navo muchivadzidzisa pamusoro peshoko raMwari, uye nekuti zvinozova upenyu hwavo hunozomira sei kana vaita zvinhu zvakadai so izvi. Shoko raMwari rinotaura zvakanaka richiti musafunganya kuti muchadyei, musafunganya kuti muchapfekei, nekuti izvozvo zvamunofunga kunyangwe nevavengi, kunyangwe nevemunyika vanotozvidawo. Asi tangai kutsvaga umambo hwekudenga, zvinhu zvose zvigokuteerai. Chaitika dambudziko ratanaro nderekuti vanhu havachatsvage chiso chaJehovha, vakutsvaga chiso chaSatani. Vanhu varasika muchitendero, vakumhanyira kuzvemunyika. Umambo hwaMwari ndo hune zvose. Mapropati atinoda anowanikwa mushoko raMwari, upfumi hwatinoda hunowanikwa mushoko raMwari. Ndosaka akati iye, ndichaenda kumba kwababa vangu ndichanokugadzirirai dzimba dzokugara, nekuti kune dzimba dzokugara dzakawanda. Dzimba dzokugara dziri kuna baba idzimba dzizere nemapackages. Ani nani achaendako, hakusi kunongonogara honzi tanga upenyu hwako tsvaga property yako, hanzi ndichanokugadzirirai, meaning to say nezvese zvedu zvatinoda zviriko. Uye zviriko kudaro kunyangwe nepasi pano akati achienda achisiyira vadzidzi vake shoko anoti ndichakusiyirai mweya munyaradzi, ndichakusiyirai peace. Ndichikumbira kuti dai peace yanaya pamusoro pemumwe nemumwe munyika ino yeZimbabwe, tigone kudzikinurwa, tidanane, rudo ndo ngaruve riri pakati pedu nekusingaperi. Tashanyira zvakare imwe mhuri yakarasikirwa nemwanakomana anonzi Jeki, mushure mekunge apondwa zvakare mutumbi wake ukaonekwa pedyo nepanga pakakaiswa mutumbi waTinashe. Tataura nevagari vemuno munotoni, avo vati vava kutotya kutofamba, zvekuti kunyange kutuma vana kwava kutyisa. Chiitiko ichi chiri kutirwadza zvikuru, ende hatisi kutonzwisisa kana kutogadzikana mudzimba chaimo kutotyisa, kana kutofamba chaiko, especially kana kwadoka unenge wakungototya kuti ameno zvichaitika kwandiri. Zviri kutyisa, hatisakambonzwa tichikura tichigara, hatina kumbonzwa zvinhu zvakafanana naizvozvo.
chii chamuri kufunga kuti mimi chirubva chaita kuti vanhu vaite zvivindi zvekuti munhu unokwanisa kutora munhu wocheka munhu ngori kucheka huko? Zviri kutotyisa kuti unzwisise kuti zvokwadi munhu unobata munhu ogomucheka ogomuita kunge ari kucheka chinhu chaanodya. Zvinhu zvinotyisa, zviri kutityisa, ende zvinhu azvi zvinototyisa kuti vanhu vanenge vakaitwa sei. Imari here, kushupika here, tiri kushayiwa kuti chii chaizvo chapinda vanhu kuti vasvike pakuita zvinhu zvakafanana naizvozvo zvokuti unouraya mumwe munhu sehuku, sekuri kucheka chinhu chauchazodya. Chii chamuda kutaura kune vemutemo, mapurisa, vanotonga vanhu mumadzitare, zvamunofunga imimi kuti vanhu vari kuita zvinhu zvakadai soizvi kuri kunzi vabatwa zvinge zvinoitwa? Vanhu vakadai dai kuri kuti vakabatwa havatofaniri kunge vachigara mukati mevanhu. Vanofanira kutonovharirwa havo kwavo kwega kwavanotongogona kugara, kana kutourayiwawo zvezvavanenge vaita kuuraya munhu. Nokuti chokwadi nyange ukanga watadzirwa, ungatadzirwa pakusvika pakuuraya munhu here? Kana zviri zvinhu zvinenge zvatadzirwa navanhu vanogara pasi votaurirana, kana kuenda kune vemutemo kunoti vedu uyu andikanganisira chakati, pane kuti munhu unosvika pakutora upenyu hwemunhu nechikonzero hatingatozivi kuti ungatorera chii chaizvo chingasvika kuti utorere upenyu hweumwe munhu. Imhaka iyi inoita kuti majera aripo kuti kana ari mbavha ngaasungwe, kana akubira enda unomhan'ara, kana uchida zvaunoda taura, pane kuti uraye munhu. Tataura nasekuru vatataura navo pano vati ivo vanhu vari kumboita zvavari kuita izvi, kunyange kuri kutumwa, kunyange kuri kuponda munhu unoparira ngozi mhuri yako. Zvinhu zvinosuvisa, zvinhu zvinorwadza, nokuti kana kuti ufunge kuti munhu kana uchisvika pakuzouraya munhu, chaunenge uchida chii nekumutorera nhengo dzake, unosiya magadgets ake, mari unosiya iri muhomwe, mafoni unosiya ari muhomwe, otora mapatsi ake. Handinyatsonzwisisa, handigutsikane kana undifunge kuti matsotsi nje here kana kuti zvimwe. Pane vanhu vanovatuma vanhu ava kuti vaite zvinhu zvavo zvemishonga zvekukwidziridza mabhizinesi avo, kana tichizvitarisa saizvozvo, nokuti kana riri tsotsi rinotora foni kana nemari zvichisecha kuti rikuda zvemari. Zvino kana zvichingotora nhengo dzemunhu, pepo panonetsa ipapo kuti utsanangura kuti chii chiri kumboitika. Imi tikutoona kuti matova mutana, machena musoro. Muchikura zvinhu here zvekuti izvi maitongonzwa kuti nhasi pano munhu aurayiwa, mangwana zvakare munhu atourayiwa achibviswa nhengo dzemunhu? Tichikura izvozvo zvinhu izvi zvanga zvisingaonekwi. Izvi zvaakutowanika iko mazuva anaya, nokuti kana kuti munhu wacho anoita zvivindi zvekuuraya munhu, kare munhu aityisa, kana kurowa chaiko so zvaitotyisa, ende waiti kana ukarowa munhu unototya kupinda mujeri. Zvino iko zvino mazuva ano vanhu vachazizi kuuraya munhu. Handizivi kuti hurumende inofungawo sei kune vanhu vane mwoyo yakafanana naiyoyi. Makatarisa imimi zvii zvekuti mungati zvichida ndo zviri kupa vanhu kuita zvivindi zvekuti vanoita zvinhu zvakadai soizvi? Kuona kwangu kwandinoita ndekwekuti vanhu hatisatyi Mwari. Tinofanira kukoshesa Mwari chekutanga. Kana uchida kuti uraya munhu ukakoshesa Mwari, hauwani pfungwa dzekuuraya munhu. Saka chokwadi chiripo ndechekuti vanhu ava, vanhu kana kuti ndiyo mitoriro yako mazuva ano here inopa vanhu zvivindi zvisina basa zvekuti haatombozivi kuti kuna Mwari kana kuti munhu anokosha sei. Vanhu ava ndofunga kuti ndiwo zvinhu zvekuti kudhakwa kunokurudzira vanhu kuti vaite saizvozvi. Dzimwe nguva vamwe vanozobatwa, vamwe vanoziva kuti ndatumwa kuti ndidai so, ndinhinga akandituma. Zvichida izvozvizvi kune vamwe vakatotarisa chirongwa chino ichi kuti kuri kuti watumwa kunzi uite zvinhu zvakadai so, chenjedzo yamungade kupa kuvanhu vekuti vakazotumwa kuita zvakadai zvinhu zvinozoitika muupenyu hwavo kana kuvana vavo kana kudzidza ravo. Chenjedzo yandinoda kupa ndeyekuti munhu kana ukada kunakirwa, ukatumwa basa rakadai uchinakirwa nemari yanhasi, ziva kuti uri kupara ngozi mumhuri, mudzinza rako rese, wazukuru wako nevazukuru weche wese unenge wawaparira mhosva.
yekuti iwewe unenge usisipo asi wachasara wachitambura nekuda kwako. Chii chamungade kuti mimi vemutemo vange vanoita kana vanhu vakadaiswa vabatwa? Inini semaonero yangu deno hurumende yasimbisisa mutombo wevanhu vakafanana naiwo, nokuti munhu akaona akanzi iye apara mhosva yakafanana naye, ndaifungira kuti dene hurumende ikati munhu iye ngaagare mutirongo kweupenyu hwake hwese, kana vasingakwanisi kumuuraya munhu iye ngaagare mutirongo kweupenyu hwese. Ndokuti vachasara kunze vanoziva kutoti ndikapara mhosva yakafanana naiyoyi ndichanogara mutirongo zvacho. Zvinonetsa ndezvekuti vanhu vari kupara mhosva dzakadai, mangwana unonzwa kuti atobuda, unotomuona achitofamba mustriti achitonzi akabvisirwa bheri asi akabuda mujeri. Zvinhu zvinonetsa izvozvo, hurumende dai yatora matanho akaomarara pane vanhu vanoita zvinhu zvakadai. Vana mai vese vatataura navo pano vati vanhu vakadai ava havakodzere kupiwa bheu uye havakodzere kuti vadzoke zvakare musosayati. Tiri kurwadziwa chokwadi, zvinorwadza sevabereki kuti ungoti chokwadi ungozonzwa kuti nhasi kwapondiwa munhu asina kurwara, asina kufa neaccident, but kuurayiwa nemumwe munhu, kugurirwa upenyu hwako hwanga achiri kufanirwa kurarama. Zvinotirwadza sevabereki kuti seiko mhepo idzi dzasumuka dzichidaiwo, tinorwadziwa sevabereki. Chii chamuroda kutaura kune vanoita zvemutemo kuti zvichida vanhu vakadaiso kana vabatwa? Vanhu vemutemo tiri kuti dai hurumende yaitibatsirawo vanhu vakadai vaifanirwa kuti vangonzi vanziwo vatongerwo rufu kana life injury yakatonaka, nokuti vachingobuda zvakare mutemo ungati hatingati munhu ngaaurayiwe, asi vakanzi life injury vachigara variko zviri nani, nokuti pavanodzoka vanouyazve vachingopfuurira mberi. Saka zvinhu zvaakutotitambudza kuti chero vana vedu mwana ungomutuma zvongononoka hana yako wotobata mudumbu, asi tiri munyika yedu toita sekuti tiri munyika yavatorwa yatinogara takangomisa nzeve kuti mwana akangoendawo mashopsi wototi mwana waya pamwe watobatwa zvawasangana nevanhu vaya. Saka zviri nani kuti vanhu vakadaro vachinge vabatwa bheta vachingogarirako vasaramba vachidzoka, nokuti vanoramba vachingopfuurira mberi vachingoziva kuti tikaenda tinongodi hedu tinongodzoka futi. Saka basa rekuurayiwa kwevanhu rinoramba richipfuurira mberi kana vanhu ivavo vachiramba vachidi ende vachitodzidzisa vamwe futi kuti varambe vachitowanda vanhu vacho, ende vamwe zvavazotyi kupara mhosva nokuti vanenge vachitongoziva kuti ninga akazviita kwakangoenda akadi futi akadzoka futi. Saka zvitori nani kuti aende achiendera tu, vanhu vobva vaziva kuti mutemo uriko, kana munhu watobatwa zvichwa waenda. Zvinhu zvinorwadza zvikuru kuona vana vaviri panzvimbo imwe chete, hapana kana distance yakareba. Hatisi kuziva kuti vanhu vari kuuraya ava vari kuurayira ipapo here kana kuti vanobva kwavabva navo vosvika ungono vakanda. Izvozvo ndo zvatisiri kunzwisisa kuti zviri kumbofamba sei, nekuti zvinhu zvaakunetsa kana kufamba munharaunda yedu yeNotoni. 6 o'clock tinofanira kunge taamudzimba here kuburikidza nemhondi. Saka hatisi kuziva kuti toitawo sei. Mwanakomana wepanapa anga akura sei? Mwana mukomana wepanapa uyu anga achiri mudiki. Handisati ndanatsoziva yangu makore ake chaiwo kuti anga asvika pamakore madiki, but less than anofanira kunge ari kuma 27, 26. Mwana mudiki zvekuti. Chii chamuda kutaura mama, muri mai vakabereka, kuti munhu chokwadi unonosvikaona mwana wako akavhiyiwa kudaro, chamungade kutaura pamusoro pemhondi dziri kuita kuzvino wakadai? Inini ndiri kufungidzira kuti vanhu ava vari vega here, nekuti zvinhu zvanyanya mukati menyika yedu yeZimbabwe. Nekuti ukazvitarisa hazvina kutanga nhasi, vana vari kungopondwa, ende mhondi dzachona kana dzikabatwa unozongonzwa chinzi abuda apiwa bheo. Hatizivi kuti vanhu vakadai vanopiwa bheo kuti vaite sei, vadzoke kuzouraya vanhu here? Dai vanyimwa bheo vanhu vakadai so vangogara mukati imomo zvachose for life, pane kuti shwa unonzi mubereki uya utore munhu uvige mwana, uviga mwana asina mapatsi, uviga mwana asina mitezo yakakwana, ichinzi yaenda kupi yabviswa nemumwe munhu anotofambawo zvinongoitawo vamwe vanhu. Handisi kuziva kuti hurumende iri kuzvitora sei, nekuti hurumende yedu ndikuona kunge iri kurelaxa panyaya yekutongera vanhu vanenge vaita zvekuponda kudai, nekuti hurumende yedu ikave yakaoma zvinhu zvazvirambe zvichidzokorodzeka. Ndinorangarira kune dzimwewo nyika dzakaita sana Dubai, akubiwe chinhu,
vari kuzvigona sei isusu tichizvitadza? Ukasiya chikwama, ukasiya foni, kana pawasiya unongosvika uchiiona iri papo. Akura iwe munhu vadi kumbotorowo kana kuadopta mitemo yakafanana naiyoyo. Zviite kuti vanhu vatye, vanzwe kutya kuti mutemo uri kutisvitsa panhu pasingaiti. But nenhau yekuti ndikuona kunge vanhu vehurumende vakarelaxa. Vanhu vari kungoita zvaanoda. Handichaziva kuti zviri kufamba sei nekuti kana ivo vachinzwawo zvakadai, mumwoyo mavo vanonzwa sei? Vari kubata vanhu ava vachivatora sei? Vari kuvatongera zvipi zvachona nekuti munhu kana achinge ambotongwa achidzoka achingosiyiwa achiloita mumastreets anongoramba achidzokorodza zvaakangoita. Zvinongoramba zvichingodzokorodzeka nekuti vanhu ava havasi kupiwa mitongo yakakwanira. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Musakanganwe kuita subscribe.